Hey, saka amanesa achitungwiza edo tonetsa here amana. Nhasi ndauya nechandaka nacho chitungwiza nyaya dzinoitika ikukungwa dzakawanda wana dzimwe dzasina kubudisa panapa chingoti chi pamwe masimosimo pamwe ndedzekunyepa but nyaya idzi dziri kuitika guys nyaya dziri kutenderera nyaya ndauya nayo hanzi pane mukadzi akarwara nemusoro wekuchitungwiza abva aenda kuchechi yezioni achida kunobatsirwa ndofunga akatori mwana wesangano munamati wekuzioni abva aenda ida kunobatsirwa kuchechi kwezioni kuya kuya zvakaitika ndezvekudai so akaainzwa musoro saka akatadza kunyatsobatsirwa zvakanaka abva azosvika pakufa vakakundikana kumubatsira but nyaya ndaya nayo manje ndeyekuti pane vanhu vakazobatwa vachinanzwa dhaga repaguva pemukadzi uyauya because mukadzi uya vatadza kumubatsira kuzioni kuchitungwiza ndokuri kuitika zvese izvi vatadza kumubatsira vakabva vaita se abva azofa zvake afa kudaro kukazonzi kwacherwa makuva mufi ada kunowigwa pane vakadzi 2 vakazoonekwa vachinanzva dhaga repaguva paipai havafanisi vakadzi 2 ava vakabva vabvunzwa zvikanzi ko ndeipi yamuita se yamuri kuita vabva vataura kuti ivo vakaanzi vakabva vataura kuti pane munhu ane nhumbu atituma pachivanhu chedu munhu ane nhumbu haabvumirwe kuona mufi achivigwa haabvumirwe kuya kumakuva saka ndiye atitumira dhaga wozavaita nga utora dhaga repasi rere rekuda kuita se rekuda kunopa munhu ane nhumbu munhu ane nhumbu yebva azobvunzwa manje lucky enough akasiri kure zvake abva ataura kuti no inini dhaga handiridi handisirini ndatuma vanhu dhaga ina handina munhu anambotaura naye nezvedhaga saka vazvafambire nyaya yato vayanetsa vobvunzurudzwa zvakanyanya vabva vazotaura kuti noisi tatumwa nevakuru vedu vekuchechi yezioni ndo vatituma kuti titese titore dhaga iri tiuye naro saka hatisi kuziva kuti papa anoshandiswa mushonga here kana kuti but vakadzi ava vari kuzonzi vakabvisiswa faindi yema50$ $50 but hatisi kuziva kuti kuru kuumanje kwakamira sei saka tichange tichikupai zvinotevera the voice is now yours comment section is free to comment guys mungotiudzawo kuti mukufunge mazvoonawo sei nyaya imainzwawo sei amana pakaipa ndo zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe don't forget to subscribe mondiregerera kuti akangana vachingamidza vachangotibata muzuva ranhasi vachangosvika pabombshow television nhasi my name is bombshow don't forget to subscribe to my channel also share and comment and like the video kana wanakirwa and stay updated subscribe hausare nenyaya dzatinenge tichibura malatest atinenge tichibura nemazim comedy as well tichimaita se tichimabura saka thanks for watching